Regai nditi vana veZimbabwe, nyaya yedemonstration kana kuti nyaya yekuita zviri kutaurwa navageza haimbofa yakamiswa nemunhu, haimbofa yakamiswa ipapo tisanyeberana. Even vaChinogurei vakaonesa vanhu zvakadini, vanhu vanoteerera zvakanaka zvinotaurwa navaChinogurei. Ndo zvamunofanira kuziva izvozvo, musaita worry about vaChinogurei. Even vakataura tsvina dzimwe vanhu vanongosefa orasa. vaChinogurei havagone kumisa program yavageza kana yavaChiwenga kana yananyuka yemabhunu kana yaChinogurei kana yedu hazvitadzisi. But hazvitadzisi kuti vana baba vaChinogurei vataure nhuna dzavo dziri mumwoyo mavo, nhuna dziri muvana veZimbabwe, nhuna nezvinofanira kugadziswa nevana veZimbabwe zvinofanira kuitwa. Vanyoka yemabhunu kunyange vakataura zvakaita sei, but kana vakataura zvimwe zvinhu vanhu vasingazvifariri, vanhu havangozviteedzeri. Hazvidi kuti zvese zviri kutaura nyoka yemabhunu vanhu vari kuzvida kana kuti vari kuzvifarira. Vanhu vanongotorawo sefa orasa uko. Uchitaura sei, uchivavata sei, vanhu vanongosefa orasa uko. Asi mashoko akanaka anotaurwa nanyika yemabhunu vanhu vanongotora vachirongedza muhana. But munhu akatagetwa navanhu, ari kuteerwa navanhu, akamirwa navanhu, ane voice hombe, ndavageza. Kuseri kwacho vanhu vari kuziva kuti kuna Chiwenga. Saka vanhu vanenge vachiongorora zvinhu zvese izvi. But ndoda kuti kutaura maZimbabwe, musafunga kuti pane munhu anogona kumisa regime yageza regime kana kumisa chitima ichi chinotaurwa nenyika yemabhunu ichi. Hakuna munhu anogona kuchimisa, because ndoda kuudzai kuti nhamo iri munyika yakangotuma munhu ega pache zvake, unongozvituma wega kuita zvaunofanira kuita. Hakuna munhu unomboudzirwa ba nenhamo iri munyika pari zvinezvi. Because even vananyoka yemabhunu vasati vauya, vanhu vanga vagara chitima chichingofamba. Otherwise vakatadza kutozvinzwisa vananyoka yemabhunu kuti vana veZimbabwe vakanga vagara vangori mukontinyu vachingosafa vachifamba nechitima. Vanhu vakagara vachingorwa. How many demonstrations dzakaitwa na America, Europe, Canada, Germany, South Africa, Zimbabwe and so forth nedzimwe nyika. Kureva kuti vanga vasingatumwi navageza vanhu ivavo, vanga vasingatumwi navananyoka yemabhunu, vanga vasingatumwi navaChinogurei. Vana veZimbabwe vagara vatori on your mark set ready. Saka nyaya yenhau yegeza revolution haimbofa yakatadza kubudirira nekuti vaChinogurei vataura matuzvi kana kuti vataura mukaka kana shuga. Chinogurei is nothing kune zvinhu zvakanaka zvenyika. Chinogurei is nothing kune zvinhu zvakaipa. Munhu akangofanana newe uri mugurupu, munhu akangofanana nouyo, but hazvitadzisi kuti vanhu vane tarenda rekutaura, vanhu vane politics mumusoro, kana kuti vanhu vada kupa vanhu mazano vamiswe nekuti maakumisa zvekutaura navaChinogurei munopenga imini. Wai muri kushora vaChinogurei? Munovamisirei? Vanhu vanofanira kodzere kushora Chinogurei. Vanhu vanokodzere kutuka Chinogurei. Ndo politics dzacho. Munakanga unotukwa nevanhu vangani? Unodiwa nevanhu vangani? Chiwenga unotukwa nevanhu vangani? Unodiwa nevanhu vangani? Geza uri kutukwa nevanhu vangani? Uri kudiwa nevanhu vangani? Even nyoka yemabhunu uri kudiwa nevanhu vangani? Uri kutukwa nevanhu vangani vari kumushora? Even mafundisi chaiwo, mabishop vanotukwa nevamwe vanhu, vanoshorwa nevamwe vanhu. Saka kana munhu uchiita zvepolitics savaChinogurei, savanyoka yemabhunu, uri munhu ari popular pamberi pevanhu kana pamberi penyika, uchitaura pamberi penyika, which means vanhu vanokudecide, vanokukaunda nekukakoleta, vanhu vanokumezha, vanhu vanokuongorora, vanhu vanokusefa, vanhu vane kodzero yekutaura zvavanotaura. Haugone kuti wai mataura, because nesuwo tiri kutoongorora zviri kutaurwa naGeza, zvimwe tosefa, zvimwe tichigamuchira, zvimwe tichirasa. Zvinotaurwa naChiwenga, even zvinotaurwa navachamisa chaizvo, hazvidi kuti tinongogamuchira zvese nekuti zvataurwa napresident wedu. Zvimwe tinosefa, zvimwe torasa. Ari mazvona. Saka ndoda kungodzora miromo mirefu inotaura kuti vaChinogurei vari kuda kumisa program. Asi vanhu vacho mangamida itawo kurepa here pfungwa dzavo, mangamida itawo kumbunyikidza here vanhu, nokuti havasi kutaura nokuti havana pfungwa dzokubvunzai. Mangamida kurwera vanhu musagai. Regai vanoparidza vaparidze vhangeri inoita kuti vanhu vasvinure. Kana game riri refair, munhu wese ngaasvinure, munhu wese ngaauye nelight. Saka vana baba Chinogurei vanenge vachiisa light one. Imi moti musaisa light one nenzira iyoyo, isai light muchibatsira izvi. Chinhu chese chikashaiwa debate, chikashaiwa opposition, chikashaiwa hurukuro kana kuti chikashatadza kuongororwa, chinoiswa mudondo, tinongotevera zvese. Ndosaka munakagwa akadaidzwa achitsika kotonga, because hatisina power.
Saka zviri pamutemo kuti everything, even muchechi chaimo mune maopposition, even any program mune maopposition, even mupolitics mune maopposition. Hakuna nyika isina dare, hakuna nyika isina madebates. Kwa America chaiko wanana ngirini kuti apinde uyu Trump. Even wese wakapinda nana ngirini Biden. Vaitoenda pamberi pevanhu vachita madebate pamberi pevanhu so. Saka musamisa vanhu kuti zvedu zviteererai zvatiri kutaura isusu, kuti vanhu varambe vari mapofu, vanhu varambe vakapofomara vakavharika pfungwa. Imini munoparidza zvakanaka, uye achiparidza zvakaipa. Mese muri kuzama kufeta vanhu. Kuri kutaurwa zvakanaka ndokuchamhanyira vanhu, kuri kutaurwa zvakaipa ndokuchamhanyira vanhu. Saka munorwirei mupolitics, munovengerei vanotaura, munotukirei vanotaura. Imi kana muchiziva kuti zvinhu zvamunotaura zviri peaceful, zviri clear, zvakajeka, zvine chokwadi chenyika, vanhu vanongomhanya. Kana vachirogurei vakataura zvakanaka, vanhu vanongomhanya kuna vachirogurei. Kana vakataura zvakaipa, kana nyoka yemambura vakataura zvakaipa, vanhu vanongomutiza. Nokuti vanhu vanongotsvaga chokwadi. Kana akataura zvakanaka, vanhu vanongomhanyira ikoko. Ezero pasina anobudisa muromo wekuti musatevera Geza, musatevera Chiwenga, musatevera Chamisa. Handiti kuti pana ari kubudisa speech iyo yakadaro yakakwana direct sezvazviri. But madebates ari muground, umwe munhu unonasa kunge akupedzerwa nyama muriwo mupureti, umwe munhu anonasa kunge akublokwa, akumiswa program yake, nokuti umwe uri kutaura unoita zvimwe zvinhu nokuvhevha vanhu, nokuvhara vanhu, nokubraiba vanhu. Umwe unoya ovhura vanhu njere, uri kuvhura vanhu njere, unenge uchita songe uri kumisa zvimwe zvinhu, kukanganisa zvimwe zvinhu. Uri kubraiba vanhu, unenge uchiwenga, uri kuvhura vanhu njere kuti wai uri kuita izvi iwewe. Tatsi maiona panguva yemaelection, vanhu vaikatwa majeri weopposition, vanhu vaibayiwa vachiabhuswa. Munobvunza kuti vanhu vaisungirwei, vanhu vaiabhusirwei, vanhu vaibayirwei majekiseni. Yanga iri nyaya yekuti muri kuonesa, maakuda kutaurisa, maakusvinudza vanhu, maakuvhura vanhu njere. Zvino tochiti nepaprogramu yeGeza regime iyoyi, tonzi futi maakutaurisa. Nyarara ichiti zvatiri kutaura izvi. It's not free and fair regime. Agenda yedu inofanira kuti tifambe tichivhurana pfungwa nenjere. Siyai vanhu vaite open mumagrupu, mamedias, paground, siyai vanhu vaite open. Chinhu chinofamba nokuvhurana njere nokuvhurana pfungwa. Siyai nyoka yemabhuni aparidze. Siyai vana baba Chinogurei vaparidze. Mumwe nomumwe chuza zvawada. Svina kwauri sefa orasa. Ndo zvinongodiwa chete. Hakuna munhu angamisa regime iripo. Kana nyoka yemabhuni akanzi haasisipo nhasi, vanhu vega vega pachezvo vanongozvifosa kutonopusha regime yaGeza kuti iende mberi. Kunyangwe Chinogurei akasavapo, because vanhu vakuwara nenhamo, vanhu vasafa, vanhu vatambudzika. Hakuna uri kuda ZANU-PF, hakuna kuda Mnangagwa. Hurumende yacho zani yacho zvachose. Saka tinokumbira kuti murege kutsamwa, kupopota, kutuka, because zvamunotukira hapana, because kana munguva yemaelection ndo zvaingoitwa. Kana munguva pane zvinhu zvese ndo zvinongoitwa. Even munyika dzese kana mukaenda kuna South Africa, vanhu vanotongobvunza free, vanhu vanotopikisa zvisina kunaka free, vanhu vanosapota zvakanaka free. Taramba kutakurira vanhu musaga sekiti, vozonobuditsirwa mberi, havazivi kuti wakafamba nekupi. Tichida kuti vanhu vese tizaruke tifambe pamwe chete nokutenda yemazvita. Ngatibata